yangu yandina givihotera kuti givihotera akauya kumunda kwangu kuti chirima. Givihotera akauya akati iye ibuda mumunda muno, akauya nevana vakavakira mumunda imomo, vari vana zvakare vakarima mumunda imomo zviri kunze kwemutemo. Mushure mekunge kwauya DDC, kanzuru, chief dotito, Alex vezetarapi vachindipa munda iwoyo zviri pachena pakati pevanhu, iye aripo achinzwa, asi ndakazoshama uuya nevanhu kunondirwisa ndiri mumunda ari givihotera. Vamwe nevakomana vanoti Danimoka Ngosa, Netisemba Dzungu, Tatenda Dzungu, Wellington Rodea nevamwe vemuvillage kunondirwisa vachimira kumberi kwemombe vachirova mombe dzangu dzichibuda mumunda. Saka ndauya mudare rino kuti givihotera andisire nyaya yekuti kosi nyaya yekuuya kunondibvisa mumunda mangu aindibvisa nechikonzero chei. Iye yakajeka ipindurei. Nyaya iyi zveshuwa akutaura chokwadi chabhundura. Nyaya iyi iri kutondinetsa kuti nyaya iyi inodzokorwa kangani. Nyaya yatakapuwa judgment kudhara yatongwa nachief tino makurukota yanova yakandikomberedza Sabhuku, Kandiki, Kamudarira, Kajokoto, nana Didimu, vanhu vanoziva maererano nenzvimbo iyi kubva kumashure. Saka zviri kundinetsa kuti uyu wandava kunetsana naye mwana waSabhuku Muterera, but ari kunetsana neSabhuku Seketani unova munhu wano nzvimbo ino wano umbowo nokupuhwa kwandakaitwa kubva tichigara iri nzvimbo yedu. Saka zviri kutondikahadzisa sekuuya kwaari kuita vachitaura kudai handina yakawanda Sabhuku mukuzvipupura here kana kuzviziva kuti chamanje manje kusiri kutanga kwakatanga nyaya kwesungu yakambounganidza vese vatangobva nevava itore nevaminesi kuti kwatomboya vei Kanzuru kwaya vei kukauya vei handiti kukazotosumudzwa dare ramambo neveagritics vese vanotosvika 7 kana 8 mamotobheki yakatakura vanhu yachiuya kuvhireji kwenyu kuti yagadzirise nyaya iyi pagiraundi. Asi vese vana venyu vakauya pagiraundi, kusanganisira wamainetsana naye wacho wamakudetsana naye nhasi akauya pagiraundi. Asi imi Sabhuku hamuna kuuya pagiraundi. Panga pakuita nyaya dzekufonerana paya kurambidza vamwe vana vevhireji renyu kuti vauye pagiraundi. Vanhu vachangamiri ipapo vakasvika vakaona kuti zvechokwadi imimi ndimaitofungidzira kuti saSabhuku ndimaitofanira kunge muchitotaura kuti uyu ndiari rungu, asi mwana wamutaurei kuti ndiyewo rimwe vhireji ndiye akawanika ari panzvimbo. Hameno kuti tikaitangira ipo paya pekuti imimi changamiri vakauya vachida kukugadzirisai, vatokufambirai imimi kuti vakugadzirisei. Pane makosti, munoziva makosti anoitika kuti utakure kubva kuno kusvika pagiraundi, asi imimi mukawanika musipo. Foni dzichishanda, ndiri kudharuye ndiri kudotito, ndiri kubhindura. Mapurisa yakafona ipapo vachitotaura kuti handimuri mupurisa. Vakatofona vakatoti ataura kuti ndaenda kudotito, handiti shuwa imimi muchiti ndiri kudotito, vekudotito vachitaura kuti kunoko hako. Vebhindura vakati vamwe vakatatu vakati kubhindura, vebhindura vakati kunoko hako anova Sabhuku, zvokuti utungamiriri hwese wakati komana Sabhuku ziso ramambo vanofanira kuti vachitobatsirana namambo. Zvechokwadi nyaya iyoyi kana changamiri vakaigadzirisa zvavo, asi pavakaigadzirisa ngo vakabatikana kuti Sabhuku haasi kuwanika. Vana venyu vakauya ipapo zvokuti mukavata mumwe nemumwe vaifanira kumirira imimi. Vakasvika vaneka aita auya usvika kuti Sabhuku hapo tanzi tisingatibve vaenda kosara verimwe village hotera yogara Seketani vese panga pakuita tagi ufuwo Seketani vese azihotera nemhaka yekuti vana vanga vakuita zvinenge kuda kukonzera bope vachiti Sabhuku avapa havasi kuda zvatiri kuita zvinova zvanga muchiita imimi muchinzi makamuri agenesi changamiri kwete agenesi munhu womunhu. Zvototi nyaya iyoyi kana kutotorwa kwayaitwa ichiuyawo yange isingafanira kutonzi Sabhuku Seketani vhesazi vachabvundura, yange ichingofanira kutongonzi Changamire vhesazi Seketani village. Motaurirana kuti munoti kudini Changamire, muri kuti kudini nyaya yacho makaiperera pa hamuderi kutongwa naChangamire.
nokuti zvakataurwa nachangamira. Saka kwese kwandabva uku ndichitaura ndandichida kuti ndikuonesei kwayakabva kuitira kuti vari murume vese vanoona kunge yatangira inyaya ine maminitsi ekuti tiyaverenge togona kusvika manheru yaingotaura kuti vataura vese kana kwese kwayakaenda kana kuti kana kupi kwayakaenda kwese kwamuchataura kwaingotaura chete kuti baba vasiyei handitika yakazosungirwa pokupedzesera ichinzi endai pagiraundi ndesaka muona ndikungonarita maminitsi kuitira kuti tingatorere dare nguva endai pagiraundi maminitsi aripo kana mati titenhereka tineyaendera endai pagiraundi Changamire neveagritech munochekera vese vari ipapo nzvimbo muchiitira kuti ava vazara vachirima pavanenge vanongedzerwa naChangamire mumwe nomumwe kune vana vari ikoko kwaseketani Changamire vakati handigoni kuvabvisa nemhaka yekuti vamwe vanga vagara makore akati wandei ipapo asi ndakuenda kunomuudza kuti unoperera tichivhura nzira ikoko tikaenda sedare raChangamire agritech iripo tikaita zvakataurwa tikaisa matombo pano mugano ndeuyu pano zvakati tasimuka tauya dare rapedza ava vasiwa odhe kuti itai zvakati musare mushanda imi pamakauya dai makasvika musiri kupindirana nezvanga zvataurwa dare ramambo ndopamaifanira kunge makadzoka kuna Changamire ndauya matongero amakandita ndisipo hayana kundigutsa chokwadi ndanda kuda dambudziko rangu ranga riri rakati but imi madzoka makangogara magara makuenda kunorwisa munhu ane judgment yanga yataurwa naChangamire kuti ita so ndopanda kuchidzoka kwamuri manje kuti apa muri kurwisa akapuwa here nzvimbo naChangamire kana kuti muri kurwisa masimba yaChangamire kana kuti sekushora kwainzi kune kumwe kutaura kuripo kwatisingagona kutaura zvekundani asi kuti muri papi vasabu imimi naChangamire hongo kuuya kwakaitwa first time na DDC vakauya vakabvunza nyaya yavo takataura takati isusu nyaya yedu go ahead iri kutipa tino mapapers edu yokwadoti uya anova yakatongwa kumashure muchiona nyaya yakadai mapepa edu aya tinayo vakati iyoyo mapepa atikuda kuti tiyaone tiri kutorayo bani yokwamajor street takati zvino kana madaro zvinozova chokwadi here isusu umbo hwedu tinawo mapepa edu yakatongwa nadoti tokumashure tichabvundura haatenderwa kupinda ndati kana makuda kuti chabvundura apinda inini hatichawirirana nazvo pakasumuka sekretari waDDC pedemuzvomwe vakati iwe sekretari kana usada kunzwa zvatiri kutaura iwewe zvinane mapepa eko Sabhuku yadzime kubva kumusoro yadzike nokuti hakuda kunzwa zvatiri kutaura takati kuti ndibvumire here kuti chabvundura apinde nomapapers yangu chiona mapapers yangu yandiri nayo pakava nekumbunyikidzwa handiti ndokubva tanyarara zvese zvakaitikwa zvese zvanga zviri zvokumbunyikidzwa takati alright Alright, mirai makadaro baba mubvunzo nofunga kuti hamuna kunzwa zvakanaka kana ndakateerera pakubvunza kwaaita. Manyatsoteerera here kupindura kwamaita kuti muri kupindura zvipi? Mubvunzi abvunza ati pakurwisa kwamuri kuita apa muri kurwisa here babava kana kuti muri kurwisa zvakasiyiwa zvataurwa naChangamire? Imi muri kuti kudii? Avarikukurwisa zvababa. Babava zvavari kuita hazvisi zvavo vega, zvakasiya zvaitwa naChangamire. Vakati izvi zvandasiya ndaita ndizvo chiitai. Imi muri kuti kudii? Inino zvapamusoro hakusi kushora kana kuti kuita sei. Inino ndiri kuteedzawo mapapers yangu yandikatongawo naChangamire kumashure. Ndizvo inzwai kana mate vakuru kureva kuti pane vadiki vaakutaura nyaya yacho. Aiwa, vakutaura vese. Mirai. Imimi mati panana soro jena vaitaura nyaya iyi vakuru vasirisu. Kureva kuti mune tendero yekurwisa ava nechikonzero chokuti imimi muri kushanda nana soro jena. Apa ava vari kushanda nevafana. Ndopane donzvo renyu remarwisiro. Ndizvo? Aiwa. Pari ipapo chete. Ishono wenu zvengekawo pakutaura. Asi kuti matauriro andikuita kutaura kuti paikatongwa navadotito haditika takapuhwa majudgment yedu. Chaikosha chii? Inzwai nhaye baba. Chaikosha chii? Kuti iye dotito mumwe chete akatonga. Ndiye mumwe chete nhasi aripo. Izvozvi Changamire ari kutonga muri kumutani ke? Muri kumuti dotito. Ko aimbotonga ko muri kumuti chii?
makadii kungouya makabata mapepa enyu iwayo muripo moti changamire ndimi vamwe chete mapepa enyaya ndauya ino nhasi muri kuti chii imimi makaenda kupi nemapepa echangamire vauya paground varidzi vemapepa iwayo zveshuwa nyaya ine yasungisa vana vakawanda changamire aiwa inini chandanga ndichikumbira kana ndabvunza mubvunzo ndipindurei mubvunzo ngatisataurei nhoroondo vana vakatosungwa ava vasikana kutombovataura nezvavo vanga vasati vandipindura baba imimi simba muri kuriwana kupi rokuita madiro handii zvataurwa nababa mazinzwa ati makauya nevanhu imimi mhuri yekwenyu muchienda kokuisa baba muchivamupe muchienda ikoko pakauya DDC vakataura nezvekuzvomuya zvese izvozvo imimi simba muri kuriwana kupi inini chiri kuitika simba pandiri kuwana ndine mapepazi yandinayo anoya ndikatongwa kumashure mapepa ekuti kudii mapepa aya ari kutaura kuti nzvimbo haisi yachabvundura yakaitwa nani mapepa yakaitwa nadotito dotito wacho mukumuziva ndiri kuvaziva hongu ndoupi dotito wacho ndiwo varipo but zvavo ndinetsa kuti kosei vakuzokerera kuti nzvimbo inogoiwa kangani baba asabhuku shuwa baba kunzi sabhuku hazvireve kuti makupedza zvese chokutanga nzvimbo yamuriyo yesa asabhuku makatwa ziso ramambo. Ziso ramambo kana richitadza kushanda rinoitwa sei ko rakapariwa? Taura inoitwa sei kana ramapariwa? Rapariwa toti rafa handisi kushanda ziso iri imimuri ziso rasabhuku. Kana kuti harishande rinoitwa sei? Naika imimi kakumusha kusabhuku pano vari kuhuda. Vandaka ndida kukutaurira isa sabhuku asida kukunzveka iso. Amuzi megani iko kuyo kunzi sabhuku zvine kuti muno masimba ekudarika mambo. Vandaka kana zvatikaita pano apa pakanzi no hurumende pano papada kuita mu road imba hamusi kudzinzwa dzichipwanyiwa dzikupwanyiwa nokuda kwe imima haikona ita kushandisa chisimba. Manzvaka makashandisa chisimba makazoshandisiwa simba muchazoona kutoti simba ramunaro ishoma. Ivo vaiva mukutaura na DDC vaya hani ndo vanokuitirai mapepa ekuti munge muri sabhuku. Mapepa anoitwa nani? DDC wachandoshanda futi nomadzimambo. Saka mimi kutaura kuti chifido tito ndisu vacho manzwana taishanda navo zvakanaka. Tenda kuvamusa kwavakarara uko kuti vakupupurei kuti mapepa vachuya zvakare pachitonga. Saka muri kushora isusu tiri kutonga muri kuti kudii? Tichakumbira kuna Changamire imimi kubva kumapurisa kwese uko vakashupika nemizwa racho zvakasvika panzvimbo pacho. Tichakumbira kuna Changamire kuti nhau iyo inofana kuongororwa iyi. Hatingafanire kuramba tichitambudzika nemunhu asinganzwisise Changamire. I'm sorry. Dima secretary. Ndimu kambengo ano DCC pakutanga pamwe chete na Changamira. Ndimi here watikazoinga futi mimi makatiza makatadza kuwanika takazowana munhu wani pavillage umenyu takasiya tapega. Ndimi here makatiza mimi asi ndimi zvakare mupurisa zeta rapi munoshanda futi kukembe ndimi ya ndimi makare mukatiza vashindimi kana muri ndimi munoshanda futi kukembe ndimi mukatiza right. Ndimi here makaenda korongonora matombo kana kuti mapegi akasiyiwa yapegwa naChief Dotito kuti apa so pari kurimwa naChabvundura. Ndati ndimi here ndiani? Aiwa tichaziva wose musango. Nai havasiriwo here kana vakapa mvumo kuti irima apa ndivo vana right ndivo here ndivo vakauya nemhuri yavo vachibvisa matombo mhuri ichirima. Ndimi here zvakutaura right ndimi here zvakutaura Aiwa zvavari kutaura ndiri kupikisana nazvo kuti haisirira kabisa. Ndiani? Asi kuti chiri kuitika ndechekuti kuuya kwavakaita aitungamira izvozvo ndiani?
ndozvatiri kutaura kuti kuuya kwavakaita handitira isu tichiteera mapepa yanovaya mukatonga pindura zvandiri kubvunza izvi pari zvino ndati zvandiri kubvunza ndozvopindura ndiwe wakatungamirira kagurupu rakanhingirika kuti ita izvi ndiwe here zvanga zvaitiwa namambo Dotito pakutungamirira pakuti ndibvise mombe dzawo here ndiwe right very good right muri Sabhuku zvakare naika alright saka imimi masimba enyu imimi namambo Dotito nemi masimba yamambo Dotito neekwenyu ari pamberi ndiari kana kuti mukuru ndiari Dotito saka imukazviita ani ini ndikaita mutedzeri wachiti ndati mukazviita ani pamaizviita izvi izvi pamaizviita izvi maiti kudini zvese hapana chandiri kuti ndiri shuwa chifi vakuru kwandiri asi kuti inini pandirika ndanga ndinopawanwe mapepa yavakanditongawo ivo vachifi varipo asi kuuya kwavo kwandikazoitawo kwavari ndakasvika zveshuwa vari muofisi first time vasati vasvika saka uri kutaura here kuti zvavakaita musi wavo vasvikasiya vatazviita ndisinya kupega wacho matombo acho ndisinya kuyaisa kubvira pakamba kokuti tichidai ndinziwo watisa uri kutaura kuti tikaita zvisina maturo hungu kwete aiwa zvamuri kutaura handisi kutaura kuti zvamukaita hazvina maturo but ndiri kupokana pakuti mukuti ndakatiza orati hauna kutiza zvatikaita zvisina maturo kaya zvamakaita imimi manje handingati makaita zvisina maturo handitika imimi zvamakaita makagona handitika asi kugona kwenyu manje hamuna kunge manditamirawo mapepazi yangu yanova yari kumashure yamukatonga imimi ndopari kundikaisa kuti nzvimbo yacho inogoyewa kangani ndopa wakazosara worongonuraka ndopatikati inini pavakauya wakagona here kana kuti kwete ndati pavakauya ana chifi oratinzwa pakauya tikauya tese hatiripo kana pakauya pokupedzisira kuti kuzorongonora ukazvigona here zvawakaita kana kuti kwete iwe Sabhuku zvatikasiya taita namambo ukazvigona here kana kuti kwete nonyembe dzaunadze iwewe nonyembe dzaunadze iwewe nonyembe dzina mambo zvawakaita ukazvigona here kana kuti kwete inini pandiri kuti ndakuti ndikaitaura chokwadi mai mumabvunzira mui inini ndinoti ndakazvigona because ndakano mapepazi yakatongwa nachangamiri zvisinei dare kune vemuyausi hatisati tati tiikongererizo pachangamiri tangoti pani zvino siwo changamiri vanongopinda vachipindurawo kuitira kuti tifambe nayo nokuti nyaya ita kutoona kutoti haichava mumhangari versus ava vatori outside the court panyaya iyoyi nokuti ava simba ravo kunyanyanyanya ukangotaura navo kanzi mapepa isineyamwo mapepa titori nayo panapa futi yari kutoroverera mimoti tikatotaura panapa dare tichatonzati agritex vakatenda vakagumbuka ivo vepolisi vatiri kutaura zita rapiiziso rehurumende takatumirwa takatopuwa takatozvinzwa kuti takatoya ikoko yari maofisisi yakasiyana siyana ofisi yachangamire saka tikuti taakuchipa kuna changamire mupindurane navo pavanenge vachida kubvunza kuti ingango haakati ichazwa papo mupedzisira imimi muchitoratidza kuti makutoita kunge ndimi matora changamire wacho saka changamire nyaya ida kutokupira kuti pindinai mberi kana uchida vhidhiyo yacho yemusi wacho ndinayo mutaure navo kana vachiti vakazviona Mr. Sabhuku ava munhu anoziva zvaanoita asi chinhu chandakaziva inini ndechekuti Sabhuku ava vari kubhesa nevamwe vanhu bhozi kazhinji ndini ndakaita kuvasamonawa ini mukuru wemapurisa ndakaramba kuti mapurisa vamwe ndikati kuda kwaendera ndini ava vakupiwa pressure nevamwe vanhu bhozi vakatofonera vamwe vanhu vekuharare vachinzi iwewe isu tiri vakuruwelenzi usabvume zvipi izvozvo ende vamwana vaita zvokutamba kana vanofanira kubuda basa ini ndaitorekodha ndifoni yangu ndikavaitofona zvichireva kutika akavaka vane vamwe vari kufungidzira kuti vakakosha kupfuura vachifi Dotito saka izvozvo manjika vafanira kupiwa kurakidzwa kuti ivavo vachoka vaitoti handisatadhe tenge tiripo kana varipoka toda kuti vaudze kuti havana kukosha ava vafanira kupiwa mutongo wavo wokuratidza kuti nharo dzavoka hadzina nomusoro wese nyaya yaSabhuku seketani
tingadokese takadii nayo vane nharo Sabhuku zvikutozikanwa nekuharare kukutaurwa ikoko zvinoreva kuti mapepa avo tisu madzimambo nemaedmin tinoapuruvha kuti afambe akatomiswa havasi kuzviziva nenharo dzavo dzavanazvo. Ofisi ya DDC neofisi ya kanzuru inova ndo ine maplani nemamepu takatoenda paground namambo varipo vanhu vangani 3. Unoshora ofisi ya mambo yauya paground, unoshora ofisi ya DDC yauya paground, unoshora ofisi yeAgritex mapurisa vanga varipo, woshora zvese izvozvo uchiti nemapepa angu andinawo. Nzvimbo yacho nanyaya kuti hamusi kuziva kuti yakamira sei. Inzvimbo inonzi grazing area yokuti hapafanira kutomboti panogara munhu. Inzvimbo yavanga vachirwisana kuti Sabhuku Mutevera naSabhuku Sekretari, asi vakanzivesa isi nzvimbo yemunhu igrazing area. Yanzi haisi nzvimbo yemunhu uyo akanesa vanhu 20 vakapa kuti vagare ipapo. Sabhuku Mutevera akaisa vanhu 2 nekutya kuti ndinozopwanyirwa. Bhozi vamanzi achangova chaiti chauzopwanya, saka mumwe Sabhuku akatya kuisa vanhu asi uyo akaisa vanhu 20. Yanetsa nyaya, Sabhuku Mutevera akabvaisa uyu anonzi Chabhundura akati uzaisa vanhu 20 ndakungopa uyu hana pekurima 3 hectares dzakabva dzapiwa kuti arime. Uye akurima akabva ati hazviite kuti urime nzvimbo yangu, haufaniri kuti urime ipapo. Ndakapiwa naSabhuku, imi makaisa vanhu 20 asi ndakapiwa naSabhuku. Nhasi uno DDC council namambo taenda paground tazviona zveshe kuti akatopa vanhu vakatovaka dzimba dzemarata dzinodhura. Zvanzi mambo tiite sei? Kanzuro yakanamboti hapafaniri kuvakwa apa. Ndakati no, samambo inini tichangopinda manzou samanyanga, ava vanhu havafaniri kupwanyirwa. Siya vanhu vachigara, asi takuti hapana munhu achamakwa munzvimbo imomo, ngavagare. Ava 2 vakaiswa naMutevera ngavagare, neuyu haafaniri kudzingwa ne3 hectares. Takuti vanhu 20 vakaiswa against 3 hectares nevanhu 2 zvafanana, asi akabenefita ndeuyu akaisa vanhu 20. Akamboda kuti anhu akazokonza aiwa one wakabenefita ndiwe igrazing area hapana anofanira kuti agare apa. Akamboita nhara akazozvibvuma zvakanyorwa maminezi. Sabhuku Mutevera wacho takavasumudza takachibata naye maoko sheka nahenzi kuti aiwa makakatwana apera chiwirira nemadzisabhuku nokuti ndimi maziso amambo kana muri kunoko. Mapepa anawo but kuti akakosha here kudarika vanhu vanofamba nemamepa. Vekanzuro vanga varipo, vadriver vane makosti, mambo aripo, vadriver vaenda ipapo, kanzuro vaenda ipapo, veAgritex vakaenda ipapo. Tawirira kuti grazing area hapana achapinda mumwe munhu ipapo, takabva tabva takadzoka. Chakanga chasara kwakuti veAgritex vaindonopega. Kupegera uyu kuti paakagara pacho pari kunesana nevanhu vakaiswa, panongomezwa 15 meters, 35 meters kubva pane dzimba ne10 meters inosiwa yeroad yemombe. Kuti uyu agonongorima 3 hectares dzake ndiye akanzi ndiye achingorima chete. Uyu akabva arambidza vanhu veAgritex kuti vandinongoona chete vachiva imomo tinovarova. Ende veAgritex hakuna kana 1 akaenda. Akabva vamisa. Avamisa, musi wendazoti taakuenda unoita basa. Ikoko takaenda nemakurukota neAgritex ine vakadzi 7 vanga vane mudhudhudhu. 7 vakadzi vakabva kuDarwin nefuel yehurumende yavaisenzesa. Vakatoti mambo maita zvakanaka taitotya kuuya kuzopega asi zvamuripo tinoenda tinosvika. Takasvika nevakadzi 7 nemudhudhudhu takapega. Tapega musati marima. Musati marima tapega. Tapedza uyu vakazouya vakanorima zvinhu imomo asi mambo abva kuti siyai nzvimbo ndeyo uyu. Saka dare rinoti kauchinge wazorima mashure mamambo atonga zvareva kuti kana kwarima tinozvimira pasi nekuti takanga tatonga kare. Saka uyu ane nharo. Nenharo dzakandaka vandatomisa kuti uri Sabhuku mapepa ari kufamba tatokumisa usisiri Sabhuku. Takatomumisa izvo takatotaura vedzinza rake kuti hatina kuhubvisa uSabhuku maseketa nehurimo atakamira nababa kuti vauye kwaseketa ndikupe mumwe Sabhuku. Hasisiri Sabhuku. Saka tiri kuti tiringopedzerwa nenguva nemurume uyu. Nyaya yake iri kuzikanwa kwaDDC vatoiziva izvozvo. Kukanzurwa nemamepo acho varikutoiziva kuti indururani. Kumapurisa kwacho kwaanosenza uyu vari kuneighborhood ward committee vakutomuziva kuti indururani. Saka dai mumaitouya kuna mambo ndiregerere zvimapepa zvanga zvakaitwa izvi. Chinonzi dotito chiko ihomwe. Dotito hafi chinofa ihomwe. Saka tiripoka takauya. Unawo mapepa uri kutaura. Uyu anawo kuti mapepa uri kuti mapepa ekoti kuti mapepa ekoti. Nhasi takutaura mapepa haachashandawo nawo. Chiteerera zvoda kanzuro.
nhasi unotoita kuti wokaramba kuti anharo dzauri kuita dzimba dzatakaona dzemarata idzo ndine simba rekuti ndinodhindisa tora negredhi dzopukanywa bcause itonzi bepa rekuti grazing area riripo izvezvi riri kukanzurwa nari mufaira inzi ndakaita tsitsi dzokuti aiwa tidi kuti dzimba dzipukanywe idzi. Saka ndiri kuti iwewe nyaya yako haifanira kutongozvipeta kuti amambo ndiregerere mapepa unourura mutiti ndine mapepa angu anokunda kanzuru anokunda DDC anokunda mambo ari kutaura kuti grazing area iwo ndionevanhu vakabenefita 20 against 3 hectares emurumoyo. Saka tikuti nyaya yemurumoyo takatoita kuti takatoipedza handiti takatoipedza tingaswere unonotswa nenyaya iyi takaipedza kudhara. Iwo zvandirura ndezvekuti uyu angakaisa mbeu here chii chiku chakaitika vanhu vakatoisa futi mbeu here izvi vakabva vatoenda kunoisa mbeu vese kubva vandirambidza kudaro vese vakabva vaenda kunoisa vese 4 vandakamhangarira kune ivavo handiri kuona kuti vakabva vato Alex chaichaiwo zvauri usi kuziva kuti uri kuzvimonyerera. Alex chaichai vane maminesi evakadzi vavakatuma nemudhudhudhu unopega ndivakapega vaAlex wonga usipo wakatiza shiva hurumende yopega iwo zviramba mudziti ouya wozviramba iwo nhasi ndiri kuti iwo kana akakaisa mbeu usine shungu dzekuisa mbeu makarimwemo ende unoisa mbeu dzako kana mvura ichikunaya bcause nyaya kuti kuita ikutozivikanwa tozoona anozouya futi mashure tine vanhu 3 vakazonorima vari kupushwa naSabhuku uye hasisiri Sabhuku kansela anonzi Mushuwa anotozviziva ndini ndakazenge ndatayo kana kwazouya vapei tatakatoti timise nemainputs. Saka tikuti panasi kuziva nyaya yeuzvo hasisiri Sabhuku tinganetswe nezvimapepa zvaakabata izvi andine zvimapepa zvangu iye hasisiri Sabhuku hasisiri Sabhuku iwe ende unorima pandiri kutaura ipapo ende unorima vakaona kuti vauya chida kubvisa mombe zvineji havasi kutozviziva kwazviri kunanga ende chavaziva kuti chavashedzerwa nemusangano kuti vauya havasi kuziva kuti chii tingarambi takaitonga havasi kutoziva chatetoita kuti vapinde chii ende anakadzwa kuti abva auya. Saka iwo vane simba ramambo kuti enda unorima papi ipapi uri kunzwa ndiri kutaura ngavauye futi vadaiwo unouya futi tatopedza hakuna kwatichaenda futi mutaenda kuzvimwe tichamushedza chaisei enda unorima papi ipapo ndozvatataura inei tatopedza enda unorima ipapo tozoona vachauya futi vachamurambidza vamwe vacho vangaifanira vapinda but havana kubhadhara mari dzedare iye ndiye anzi abhadhara saka andiri kumwe pamwe saabhadhara mari yedare pamwe nhasi auya achida kuti ava ndiregerere mambo nezvinhu zvakaitika ende ngavaenderere mberi nekurima. Saka vasina kubhadhara ivo varimomo havana kubhadhara mari